Tine mutambo mukuru. Tine mutambo wekurwa nevaroyi. Tine mutambo wekurwa nematambudziko. Nenhamo. Nemweya. Zvose zvamakaita. Ruvara vamore. Saka vari kure nepedyo tiranganai chero vari kumabhodha vari kunze kwenyika vari kumamusha haleluya vose vachatenda vose vanotenda chiuyai tirangane tirwise hondo dzepasi timborwa nehondo dzenyika ino ndatenderwa ndabvumirwa nababa ndatenderwa ndabvumirwa najehovha rufaro vamore haleluya kudai wakamapere nezvikwambo nyoka nemakona rufaro vamore rufaro vamore nyoka nemakona nezvese zvakaiswa paupenyu hwenyu baba atitendera kutaura nazvo ruvaro vamore jehovha wanditendera wati nditaure nezvose zvamakaitwa ruvaro vamore kune vakaiswa mazita mudzihari kune vakaiswa mazita mumidende kune vakaiswa mazita kumakuva kumapako neninga baba andituma kutipfunyura ndikotaira zvidanana ndinevada mukati menzira dzenyu saka ndine mutambo varume kudenga kwagadzirira aiona ngoro yemachinda aiona ngoro yaerisha aiona ngoro yemauto vauya panyika pano vakanga dzina baba tiridza uwi ida kuisa uwi sekuda kwababa Ukararama ini ndaisa uwi varume zvasarira ini panyika zvasarira vari pasi pano kuti tirangane zvasarira madzibaba nemadzimai tirangane ine murume wandaona ari mukati mehore tsvuku ndikaona hore tsvuku yandaya pasi ndikaona yatsvaira matandari Vatumwa kutaura matangana varume, vatumwa kutaura nehondo varume, vatumwa kutaura nemashavi varume, vatumwa kutaura nevaroyi varume, vatumwa kutaura nemudzimu nemashavi, vakurukota nemasvikiro, vatumwa nababa pasi pano, zvinzwai varume, zvinzwai madzibaba nemadzimai, ini ndaisa ushe kureva kwababa, chiranganai Vakomana gadzirirai. Gadzirirai vemadzibaba. Gadzirirai vemadzimai. Ruvara vamore. Ruvara vamore. Kutambura nemashavi nehondo dzenyika ino. Saka murimi mucharamba voramba muri padare. Asi mukaramba matare munofe muri ndonda. Mukaramba matare munofa muri ndonda. Ruvara vamore. Uyo chirangane kupona kweino nyika. Tirangane kupona kweino nyika. Ini ndiri kuti varume ndauya kuzoramba ndufu dzenyu dzekumbunyikidzwa dzekuurawa nezvikwambo dzekuurawa nevanoda kudya nyama kunge vasingazive kuti mabhucha ariko kunge vasingazive kuti huku dzinodyiwa dziriko mombe dziriko vanoda kudya vanhu saka ini handi uchatevera wese baba anditi aiwa hakuna achakunda kune vakapuwa zvikwambo kune vakaitwa vakadzi vezvidhoma vakadzi venyanga varume venyanga iri ndiri kuti kwete ndatumwa nababa ndapiwa bereko pasi ndapiwa bereko nababa ndapiwa bereko najehovha Shona vanoti kufuka kana kuorora ndizvozvo kudhonza kana kusadii zvakwauri iwewe saka ndiri kukoka rudzi rwese ndudzi dzose pamuteuro ndudzi nendudzi pachii ndudzi dzose pamuteuro ndudzi dzose pamuteuro ruverevevere nditenzi vaikorova da pachipo chekutenda. Mauya patsime. Ndiro tsime rekunwa. Saka nhasi ndinoda kuti vari pano nevachandiona mumasaisai nevachandinzwa mumasaisai kungondinzwa chete vayambuka. Imimi kusvika kwamaita matoyambuka. Kundiona kwamaita mayambuka. Saka achandinzwa ayambuka. Ruva rakamona. Ruva rakamona. Pavachandinzwa zvidhoma zvinotama, nyoka dzinotama, varoyi vanotama. Handina ukama naDhiona, handina ukama naDhatana, handina ukama nevaroyi, handina ukama nenyoka nemapeni. Zvinotama zvikanzwa kureva kwangu. Saka handinzwa wapona, wandiona wapona, wasvika pano wapona. Ndiani anotizvo anoona muchakabvu, anoona mufi, anosumuka kana aripo, anoona muchakabvu kana kumurota. Ndozvakatumwa kune vana baba kumaonero nemaro hakuna kurotawo pone pa, asi unotoona kuti ava pane nyaya. Marotero andakuita aya, ndangorota vakafa, ndangorota vakafa. Zviro zvamawanda mese morota vakafa zuva nezuva. Baba ati kwete, hazvigoni. Vakafa kuvakafa. Baba ati kwete, hazvigone. Vakafa kuchii? Vapenyu kuchii? Munoona ani mhai? Taurisai. Ndiani anonzi Azikaria? Azikaria uyu imba yechingani yauri? Yechitatu. Saka imba yechitatu wane nguva yakadiko urimo? Ndine urombo ndichakuporofita ndichibvunza. Ndava nemakore anokwana kuita 7. Muimba yako yechitatu iyo. Hongu. Iwewe wakaroorwa, baba ari kuti kwete, muri kungogarisana. Aiwa, handina. Baba vati kwete, muri kungodii? Saka vakafa kuchii? Vapenyu kuchii? Ndakutadzira mwana, haudi kubvisirwa here? Ndinoda. Saka chiri kukutadzisa chii? Wanga uchichiziva here? Kwete. Baba ati tichibvisa mweya wakafa. 7 years murume asingafunge kunoroora. Hazvigone. 7 years unoziva mwedzi chaiwo unofanira kukuremera kuti ko mwana wevaridzi akafuma akafa. Ko kana akarwara ndinoudza aniko? Unotaurawo nani? Ruvara kwamore. Saka aiwa amai. Mabva kupi? Hopely. Tengati muchinamata. Mabadzedzera. Hongu. Ndoanga kuita sekunamata. Chii chimwe chingakuita sekunamata? Hapana. Ndobva kubvumirai mine madhiredzi enyu kudaro. Madhiredzi ndaona ndanoita zvekudii? Hapana chimwe ka. Haasi muroyi, haisi nyanga. Ruvara kwamore. Rinosvika parinovavarika kuti achindibvisa. Ndokureva ndakatumwa ikoko. Rinosvika rodii? Rotivava kuti aiwa, kachindibvisa wamupostora. Saka ukagoti urida, ini ndakubvumidza. Ndibvise mhepo yevakafa. Uraramewo zvakanaka. Haudi kunzi, "Darling, mari yatasenza gore rino iri rechi 7, darling, tochiendawo ka kunobvisa kumusha kwenyu." Ndinoda ishe. Kufara nevasina kupurufitwa, iwe unofanira kuotosvetuka. Rufaro kamwana, rufaro kamwana, rufaro kamwana. Harara muchinzwa mutatosha. Muri kuona aniko baba? Ndikuona mai vangu. Uyati amai vake, uyati amai vake. Saka vana mai vanodzoka stereki, handiti? Vana mai vanodii? Vanodzoka stereki. Zvino ayo ini ndati vakafa kudii? Vapenyu kuchii? Amai, ndati ndine mutambo mazuva asebera 7 nani 8 na 9, 8 na 9. Ina kutoti 7, ndikutoti garai mapinda, ndikutoti garai masvika, kugara warindirira. Kana woenda pachiteshe haubate nguva yebhasi, unoenda before kuti bhasi ugoridzwa kuchinhira wokugadzirira kuti rakuuya. Unoridzwa kuchinhira andinozi uri pachiteshi, saka anda kuenda anogarira pachii, hauye nguva yekuuya kwebhasi, unosara. Haleluya! Amai venyu vasati vafa, ndakuprofita. Amai venyu vasati vadii, ndaona vachipinda muchipatara, asi ndaona hama dzavo ndaita sedzauya kuzogovana nhumbi munhu achiri mupenyu. Hongu Ishe. Iwo ndobva watoitawo mubvunzo wekuti, nhai amainini, nhai nhai mainini, ko ko madire kudaro, ko magonyera embatya iye munhu ari muchipatara? Hongu Ishe. Wakapushawo, ndobva anoudziwa murwere futi kuti haa, vanhu vagowana mbatya kumba. Mai ndobva vabvunza hama dzavo kuti kwamakugowana mbatya sei, ndikanzi iwewe nemwana wako mune rimwe. Ndikutaura mashoko akataurwa. Hongu Ishe. Ruvara rwamore, ruvara rwamore, haleluya! Iwe vanhu vanogowa nhumbi dzemunhu ari kurwara izvi, ukaona vagowa kuti tapedza, vari kutadii? Chokwadi vakanga vapedza. Ruvara rwamore, ruvara rwamore. Asi ndaona iwo baba, shungu dzakubata, shungu dzakubata. Ndiani kwaka ari wauri kuona? Kuona baba vangu inini nemuzukuru wangu, asi ndaona ndarumwa. Pane mweya unoda kuti upenge. Hongu Dzimwe nguva Ishe. unoita kuti utaure wega. Amen. Zvinobati kwete, hazvichaitika. Vapenyu vanga vatotora pfungwa dzako iwewe, vatoisa muchidende nechegari. Saka unofanira kurarama uchiona maminimini, semaminimini wauri kuona. Rega ndipodzoka pane uyo wokugoverwa nhumbi dzokugovana. Varume, ndine chandatumwa munyika ino, ndine chandatumwa, ndine chandatumirwa. Vanotenda, uyai tifambe. Vanotenda, chiuyai tirangane. Teerera baba, teerera. Saka wakarwadziwa, ndobva waita sei nekurwadziwa kufa kwaita mai? Mai vafa, asi wanyatsoona hama dzamai ndo dzaendesa amai vangu nekuti dzanga dzida kugovana zvinhu, zvinhu ndobva vatogovana, ndo pakaperera sarungano. Nanhasi hamukosai nehama dzamai vangu. Amen Ishe wangu, handiwirirane Ndobva wazofunga navo. kuenda kupi? Ndobva wafunga kubatsirwa kupi? Ndaona uchisanganisa chipostori nechivanhu, chipostori nechivanhu, asi pane pachivanhu pandaona wasvika, ndikaona wafamba kumakuva. Kana zviri izvo unoti ndizvo, ndigotaura ndifambe zvataurwa kumatare nababa. Ichokwadi Ishe wangu. Pane panokutyisa pekuti Ndakafamba kwese ikoko. Pane panokutyisa pekuti ukafunga so hana inorova. Wakabata rusero, waenda kupiko wakabata? Wakuvhunduka, wakuvhunduka. Daivepo here wakabata rusero? Ndotobvunduka Ishe wangu. Uchienda kumakuwa, uchienda kumakuwa Hongu Ishe wangu. nerusero rine huku yaurawa, wamakatutudzira ropa, kana maisa ropa murusero, huku pamusoro, ndobva maenda kumakuwa. Amen Ishe wangu. Igwarani ramakaenda nerusero? Igwa ramai vangu. Wakaenda nandaivepo here? Wekeni bai. Kwete Ishe wangu, saka ndauya kuti mundibatsirewo, zvanditambudza. Ndatida kutumwa ina Jehovha. Ai manga mafara kati mapora kati. Ndaona shungu dzenyu, ndaona nuna dzenyu, ndaona kuchema kwenyu, ndaona kuchema shungu dzenyu. Asi ndaona vamwe vasina rugare namwene, ndevati vasina rugare namwene, vasina rugare. Shungu takuonai mese, ndati shungu dzenyu dzese kuuya kwamaita mayambuka. Kana ndikatotidzokerai izvo zvakwana, ndati mayambuka. Vakutambudzirei kwamwene, vari kuita sei? Kungotaura mashoko akangowanda mumba, hadzitogarisane nemurume. Kungotaura mashoko akangowanda. mumba togarisana nemurume. Baba pani pamunoga. Pamwene. Kupi ipapo? Norasi Masimbi. Muna vamwe varoora munogara navo ipapo? Ndogara namainini. Ndivo here vakamboita nyaya dzekubatwa nechikomba? Ichokwadi. Asi amainini vakabatwa nechikomba ndivanodiwa naamwene. Ichokwadi. Ati zvichemo zvenyu ndakuonai kare kare. Kana imi machiona varume maona kupona. Ini ndinokuporesai nemaziso enyu kundiona. Rufaro kwamwari. Rufaro kwamwari. Saka tine vazhinji vanonetseka kwazvo. Vanonetseka. Dai machiona. Dai machibata. Kana wasvika nyika ino yakataurwa. Yakataurirwa kare kare nevatumwa. Yakataurirwa kare kare. Yakarovera hokoneke kare varume. Nyika ino iri sango. Hakuna aiveko kuno. Raive sango rino. Nyika ino ichaungana ichava nerugare rugare kwevanhu. Idzo misha idzo ndakadziprofita. Mai vandaive navo ndikati amai ndaona maisha dzimba apa. Pachaita dzimba apa zvikanzi zvinoita here ndikati ndati pachaita dzimba apa. Rufaro kwamwari. Rufaro kwamwari. Nyika ino ichiri sango. Rufaro mabiki. Sumuka mwana. Sumuka uya pano. Zvazvinoita pasi pano. Kana wakurwa nemuroyi unofanira kuona sign. Unofanira kudii? Kuona sign. Nekuti wakurwa nechii? Nemuroyi. Wasumuka mwana. Ndo sign yawakaona. Saka ini ndakatoseka. Hazvina kumbokunetsa here ndisina kuvhunduka? Kuti ndati alright ndazvinzwa. Iwe woita tsaona. Ruvaro kwamwari. Hallelujah. Chibva pachitoro chako. Ndiwe waidhiraivha here? Chibva pachitoro chako. Ukarowa ngoro here nemadhongi. Munhu ndobva atodonha pasi. Ndobva ndatoona kuti kwatiri kuenda uku hakuna kuita zvakanaka. Rufaro kwamwari. Baba akativhara makuwa. Ndikati ndasvika pano, ndakasvika ndakananga kumakuwa. 5. Ndikati ndasvika ndakananga kumakuwa. Rufaro kwamwari. Rufaro kwamwari. Rufaro kwamwari. Saka isai yekuti utoona kuti haufaniri kutamba nekunamata. Haufaniri kudii? Kutobva nhasi ungatoti baba pamuchange muri ndopandiri. Pamuri ndopandichafira. Ndinobva ndakuti ndakuisa mubereko zvachose. Ndakuisa mubereko. Ndobva tanoburisa zvakaiswa mudzimotikari dzako. Kana taburisa zvakaiswa mumotikari dzako, woona kuti hadzifambe here dzese. Ndatopedza mashoko. Rasta vasina kuti. Baba ndida kukuyambusa. Nechiitiko chawaita chekutenda ichocho kuti bvudzi rangu ngaridone zvaro ndimboita zvekunamata. Rega ndidzoke kwauri mwana. Wakaitei paguva ramai vako? Ndakararapo ndisina hembe. Ndobva wanzi ita chii chawakaita? Itira weti murusero imomo mune ropa imomo. Pamusoro peguva ramai vako. Hongu ishe. Uchiti mai endai kune vakakuurayai. Ndozvawaitaura. Dai uripo here? Rufaro kwamwari. Rufaro kwamwari. Hallelujah. Jehovha kudenga ati hai. Nyaya yavo ikaigona. Haigonekwe nen'anga nekuti n'anga ndodzakagadzirawo munhu akaora akafa. Ndodzakapawo simba munhu akadii? Akafa. Saka hadzigone kukundika. Kana n'anga yako ikaita simba diki seyako, yanga yakutokuitisa makuna kuna nekuti wetera guva raamai vako. Kurasira mvura pamusoro peguva raamai vako. Uchiti amai dzokerai kuna kakura. Saka neshungu haisi mhosva. Unatokutenda nekuti wangoitawo shungu dzekuti go back to sender. Go back to sender yerusero neropa here. Tarisa uone mai vako vavakuru. Imwe nguva unowana mumba makatsvaira. Hongu ishe. Kana ndotomboona ndiro dzakasukwa. Saka iwewe teerera mwanangu. Iwewe hautombodiwa. Amwene havasi kutomboda kuona nezvako. Kana vatouya havatodyiwo sadza nekuti havasi kugara. Vanota vachiuya vachidi vachiuya vachidi. Vanotogumira mamaini. Ndoma vanodya maini menya havadyi. Vanoti aiwa. Muroyi. Asi uyu akatobatirwa eh, chikomba. Ah, kwete chikomba chisina umbowo. Ndikutaura chikomba chakatoonekwa chichitumirana tumirana zvinonyadzisira. Vakatowanda 80. Ah, aiwa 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 aiwa, aiwa. Vazhinji vedu takatsanya handiti? Hamuna kungotsamira mahara. Minamato varume ndaiona. Asi rega ndikutaurire. Kana wasvika pazambuko panouya kamuedzo. Unogona kumboshaya kana sendi chaiyo. Kana dhola chairo riri kubata. Kuti uti ko ini ndiri kuenda wani ko sei zvakuda kundiwandira. Wodzokera kumashure. Ikuhwinye ndava yakuzoti wasvika apa hapana kuita zvakanaka. Saka panoda vanhu vanochamirira vanosimba kuna Mwari. Vanosimba pakukumbira nepakutaura naJehovha. Vanosimba vanosimba pakutaura nani? Saka vanokumbira vanete. Vanokumbira vanopiwa vanogogodza vanozarurira. Ruvaranga Kana afa chaiye tinomuti famba famba parwendo. Kana waneta gara pasi. Gama unamata. Kutaura afa chaiwo afa asisiri panyika pano. Akuenda kuna Jehovha. Ndinomuti chipfugama unamate. Shedzera nekuti variko vamwe vari parwendo. Variko vamwe vari kuti hauende kuchiedza. Ruvaranga Ruvaranga Ndianiko ane murume ashungurudzwa pabasa? Iko. Papa, panorukwa rukwa. Chokwadi. Murume ari kuruka ruka. Wauya wakanyora zita remunhu ari kunetsa. Damasiko, Damasiko, uya ane zita rake. Ndazviona une rudo rwokuti murume ayambuke. Ndine murume wandaona achidai. Achidai. Asi papa achingotaurwa mashoko ekuti anokorwa tsoka. Anokorwa tsoka. Chokwadi ndozvanga zvichitoitika. Chokwadi ndozvanga zvichitoitika. Pagirinora apa. Vasaruna apa. Ichokwadi. Ichokwadi. Vanhu vaakatora ndo vamupandukira. Ichokwadi. Vanhu vaakadzidzisa basa. Chokwadi. Vanhu vaakapinza basa ndo vamupandukira. Vatova Saka imi muri kufunga kuti izvo Dhamasiko wamakanyora iyeye ndiye muroyi ndiye akonzeresa. Aiwa, handina kuti muroyi asi ndiye akonzeresa. Handiti paakuvakwa, handiti paakuvakwa, handiti vari kuvaka vakutora nechisimba vachivaka nzvimbo yemurume wayo. chokwadi. Shedzera kuimba. Ati nguva yakwana. Gadzirirai varume. Onyaya ndakatumwa naJehovha. Ndine chandatumirwa munyika ino. Ndine chandatumwa munyika ino baba. Ruvarangamara. Ndiri kuti gadzirirai varume. muno. I'm through Yefe. I'm through Holy Spirit. I'm through chokwadi. Haititepe. Ruvaranga. Taurirai hama dzenyu. Tapiwa basa naJehovha, tapiwa basa rokurwa nevaroyi, tapiwa basa rokurwisana nezvidhoma, tapiwa basa rokubvisa zvitsinga zvamakaitirwa, tsinga zvakaiswa pamurume. Handisida kutaura zvakawanda. Kuuya hatende kuuya pano. Anotenda. Mutaurire kuti uri kudiwa naJehovha pano. Asi anga achida kutouya neni, saka angotya kuti vakomana vacho hanzi zvaari kuita. Vari kutukidzira, handizvo? Vataura zvinyadzi zvepasi pebhurugwa izvo so izvo. Chokwadi. Saka mudaidzeka, ndini mupedza zvose, ndini muiti wezvese. Muhondo tinorwa nemuteuro, tichinamata muteuro. Muhondo tinorwa nemuteuro. Tichinamata chii? Muhondo tinorwa nechii? Tichinamata chii? Hatirwa nesimba redu, hamuna simba. Dai mave nesimba muhondo nga mungadai musiri pano panapa. Munouya, ini ndini ndinorwa nevaroyi, ndinorwa nezvikara. Maingojima kadai zvainga zvibhakera, maingojima moita karate, moita boxing, mopedzerana nevaroyi. Zvino munogona kutuka chete, asi usiku vanokupfidzai. Munogona kutaura kuti varoyi vari kundinetsa, asi vanogara vakakushasha. Baba mukuru John, baba mukuru Peter, baba mukuru Efre, vanoti tazvizwa, tichapedzerana. Unoziva, uchingovhara maziso chete watotakurwa. Wakutorwa madziro kochi ame zvandada kuita. Uri kama. Saka ndiri kuti aiwa kavakomana, aiwa varume, chiuyai kapanika pano. Nyika muno ndine chandatumirwa, ndine ngoma yedare, ndine ngoma yandinayo. Baba, tichisasika ngoma dziyi, hwamanda dzenyika ino dzichinyarara, muriro hwamanda dzemudenga, hwamanda dzenyika ino dzichenyarara, dzicharidze hwamanda dzemudenga. Ndiri kuti vana Kirebhina naJoshua vatarisa nyika. Ndiri kuti vana Gideon nanaSamsoni vatarise nyika. Ndiri kuti Tenzi Maikoro vatarira nyika ino. Ngati ndaone ngoro yemachinda, aione ngoro yaEriya, aione ngoro yemoto inotaura simba rababa riite sekuda kwaro pasi pano. Havana kudya so vanga vachiti baba zvino zvino ayo kana vamusina kudya mabatana mutsanyo nevamwe. Tiri pamutsanyo ruvaro vamoa. Nyika muno mune zvandakatumirwa. Nyika muno mune zvandakatumirwa. Nyika muno mune zvandakatumirwa. Nyika muno mune zvandakatumirwa. Nyika muno mune mune zvandakatumirwa. Nyika muno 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 mune zvandakatumirwa. Muno ndine. Munyika muno ndine chandakatumirwa. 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 Yorerwa kuti tatenda. Ndiri pano ishe. Mumwe chete. Haleluya. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Haleluya. Ruvara kamore. Ndiye gari pano. Tatenda. Ruvara kamore. Haleluya. Beni Smaga Hallelujah. Amen. Ndini ishe wangu. Ndichakubvunza mubvunzo. Kana ndichikubvunza mubvunzo asi kuona kuti handisi kuona. Rufaro rwaMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Wachengetwa nani? Warerwa nani? Ndarerwa navatete. Saka vari kuti ndakakuchengeta. Izvozvo ishe wangu. Tete ndiye hanzvadzi yababa. Hongu ishe. Vanga vashaya. Saka hazvikurwadze here kuona vana vana tete, vana vana baba mukuru vachibudirira budirira chaizvo, iwewe uchikotambudzika zvako? Zvinondibata ishe wangu. Saka ndikakutaurira kuti izvo iwewe wanga uine rombo reupfumi asi ratorwa rikasvika pavana vevamwe, zvinokurwadza kusvika pa Zvinondirwadza ishe, asi chokuita pane pasina. Ndanzwa nekufamba. Zvino kunzwa kwako kwanzwika. Anonzwa nekufamba, zvinondamudzwa. Ndotenda. Kuda kuti upinde munguo chena, ndoda kuti upfeke nguo chena yababa. Ndotenda. Inodzosa zvako zvawakasikirwa naMwari uinazvo, kwete kuti iwewe zvako zvawakapiwa ndozotorwa zvopiwa vana vevamwe vachipfuma, iwe wakangotarisa, iwe vachingotaka kuchengeta, kutaka kuchengeta, kutotaura mashoko kududza chaiko, kwete kunzwa nemakuhwa. Izvozvo chaizvo vanotaura. Ruparo. Ndakatumwa, ndimi vandakatumwa, ndimi vandakatumwa, ndimi vandakatumwa nababa. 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 Anozira iwe. Ndimi vandakatumwa, ndimi vandakatumwa nababa. Ndimi vandakatumwa, ndimi vandakatumwa nababa. Ndimi vandakatumwa, ndimi vandakatumwa. Wanzwa. Manzwa baba. Tinotenda Ishe. Haungatambudzwe, haungatoudzwa nekuti uri nherera, hauna wokuchemera, hauna wokutaurira, hauna wokuudza nyaya dzarema. Ruva rakamore. Saka wokuudza nyaya dzarema wava naye. Saka vachakuti mhoro nherera. Pane pavachakumhorosa. Kana wafamba neni vachakumhorosa. Vacharirasa shoko rokuti mhoro nherera. Ruva rakamore. Katini une upfumi hwawakapiwa. Hwawakaiswa mumaoko naJehovha. Zvino ndaona vapenyu vepasi pano. Vatora madenda avo vateketa. Ndikaona vazviisa kuvana vavo. Ivo vana vavo vari kubudirira mhani. Iameni iyoyo. Vaiva varombo vakafuma nekutenda. Saka imi baba ati ndikuyafuzi. Tenzi ati ndikununure. Yandikwambo hapana anotengesa masitendi. Anotengesa zvemasitendi. Kupi ikoko? Taurisa mwanangu. Ndiwe kubva kusvika. Tengesa masitendi. Kupi kwacho? Renham iri kupi? Iri kudzora sekwa. Renham. Saka akauya nemari ndobva anyepa kuti izvo ndobva nyaya iyo ndoiri kukurwadza. Nyaya yemari ndikataura inokuchemedza. Ihameni. Yeah. Ihameni Ishe. Saka wakutochema. Ona zvazvaita. Ino handina kuti pane akaba mari. Handina kuti pane akatora mari. Asi ndaona pachiuya munhu ari kuita yamunoti muchirungu ndo payment. Ndochii? Amen. Uya uchemere uri padhuze neni. Munhu ouya nemari pabasa apa. Munhu ozoti aiwa mari yoda kupanga iri mari yakati. Asi mari yaari kutondesa yacho inoroora mukadzi. Inoroora chii? Mukadzi. Ruva rakamore. Ruva rakamore. Ruva rakamore. Inoroora chii? Kuroora mukadzi mukwasha agouchirwa kuti maita tembo maita shumba. Amen. Ruva rakamore. Zvobva zvanzi iwewe ndiwe unofanira kuwana mari yoidzosere kana kuti basa rako rikangane utadze kutengesawo masitendi. Eh? Saka nyaya iripo ndeyemadhimoni nezvikwambo zvawakaiswa zvisingade kuti ubate pfuma. Zvinova kuti kana ukabata pfuma usangana nokutsvosa. Vamwe votokunyengetedza sevanokufarira, asi pavanonyengetedza sevanokufarira vane zvavanenge vakavandira, pane zvavanenge vakavandira kana zvawanikwa vanenge vakutiza seuyo uri kuchema kudai pfuma yanga aidzosera zvake. Haleluya. Haleluya. Ngati amai ndaona achitsotswa mari. Ndaona achibirwa chii? Mari. Asi mari yaabirwa. Ndaona ichienderana nemaroro. Nekuti munhu akatoroora anototendwa. Kunzi aiwa maita basa musiyana. Vakadii chikora mombe. Ambuya vagopfugama vari uko. Tezvara vagototi ndine mukwasha vachizorova dundu. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Zvinotenda adaiwa. Ndoda kuti ndikunamatire. Chokwadi chakaitika chibude. Chokwadi chazvakaita chidii? Chibude. Ruvara kamore. Ah, ndizvo here? Kudzora seka ndiko renhamo. Saka kutokupira kwaakaita aita kuti tisvike pano. Wonditeverawo. Vakanditsvaka paFacebook. Ruvara kamore. Iye wondidii? Wonditevera. Zvino 1.5 here wotora 1.5 wausina kumbobvira washotesa. Unoda wakatorawo mbichana handiti? Wongozati wakuripira chi mhaka dzako. Ruvara kamore. Saka iwe waroora mukadzi 1.5 US mukadzi kuUSA SA hakusina SA hakusina SA. Ruvara kamore. Munyama wauinawo ndewokuti. Haleluya. Unofanira kungosangana nevanokutsotsa. Wakasangana naambuya matsotsi, vana tezvara matsotsi, hausiwo kutanga kuitwa izvozvo. Ndaudzwa kudaro naJehovha. Rega ndikutaurire. Kana wanga uchida mudzimai iyeye haapasiyana nazvo. Toda tode muNigeria izvo. Akatoroorwa futi. Ari wechi4 kana wechi5 pakuroora. Uyu mwana uyu ndimadzikise anonorooresa kumba kwavo. Kumba kwavo kunoroorwa. Haati kudanana nevarume, anoti hande unondiroora. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Uyu mwana uyu ndomudawo mhani uyu. Ake ndikaita mwana akadai ndagarika. Ungatadza kugarika here neyako mwana? Mwana achingoya ne Totenda. Wowana mudzimai. Wongotambidzawo. Asi vanozochaira kudya mari dzavo. Saka ndichavaratidza zvinhu. Kuti zvibude. Vanhu vese vari vemari dzavo. Uyu auya achiti ndoda mari yangu, wasvikirani uyu mari yangu, mari yangu. Kana wani womonya anenge achida mukadzi wechindobvisa yese. Kana vaita anenge achida akanotindobvisa chii? Ndiani ari kuita chirwere chekukotsira paari? Chirwere chekungorara. Ndiri pano. Kungorara, kungorara, kungorara. Kungorara. Zvakatanga rini ko? Zvave kwakadii maya? Ukangogara pasi unotanga kutorara. Wotonzwa kutorara. Ndini mwana. Izvozvo ungogara pasi kutorara. Kana mukombi chaimo. Kana mukombi wotorara. Kombi che. Mubhazi kudai watopinda watorara. Kugara kudai watorara. Tell that 20. Saka uma mapedza kurara ikoko vaita vangani vari kurara? Vatatu. Vatatu. 4. Nemi futi baba. 5. Kana iwe pane zvandiri kutsvaka. 6 futi. Ruvaro vamo. Kana vanoti achikukotsera chete. Pano kungokotsera chero muri mukombi kana mubhazi kana kungokotsera achingopepuka pane zvinenge zvatoshata. Ndiri pano ishe. Chinenge chashata. Ndokarwa ndatototesa hembe. Aiboipa shoko. Vamwe vari kuti vasimuka. Zvakatanga rini? Madays mangani? 7 days. Iwe ngwana ngonzi paunongorara wobva wafa. Ndakati uya kusowe. Tinotenda. Wakati ndaita dambudziko ndikati uya kusowe mhanya. Tinotenda. Ngonzi urare ubva watodii? Wafa. Kufa mafira aiwa hazviiti. Ndaramba. Totenda. Dadii. Dadii. Maramba. Ndiri pana patese. Amen. Ruvarangamo. Ruvarangamo. Amen. Ine chimbo chatagarisa sina mboimba basi. Zvandiri kuti Mai Maria. Batsiraiwo mhuri iyo. Yose. Vana vari pamhepo apa ndavapa mukana wekuti angonzwa kutaura kwangu apona. Saka ndavati aiwa pauri kungodaidza waunoda kuti apone. Wapona. Naiwo wadaidza apona. Ruvarangamo. Ruvarangamo. Haleluya. Zvanzi ndikuyambutse mwana wangu nababa. Pane zvakaitika pane zvawakaita. Baba tiri kusunungura. Ndaona uchifamba asi kufamba kwawaita wafamba uchiti iwewe inini ndakazvarwa ndichinzi ndiri wemasare Wokuishe. ndobva mafamba kunochekesa masare Wokuishe. kurupakose Wokuishe. ndobva manokanda kuti sare ramakachepesera kucheka Takandorikandira ikoko. kurupakose Wokuishe. haleluya rufaro kwamwari rufaro kwamwari rufaro kwamwari zvino makanda imharadzano kai imharadzano papabaradzano pawakazotakanda taura ne akona kuvhunduka ndakukuya ndaipo rekuti chekwa ini ndakati chekwa nen'anga masare here handisi ndakati achekwe ini ndiri kuprofita chekwa vanofunga kuti saka manje vanhu vanonditi kudii ndine mhosva yaita apa zvapo tapa zvapo kai nekuti pane chiri kubuda pauri hatisi pauri pane chiri kubuda Wokuishe. rufaro kwamwari rufaro kwamwari uchinzwa mutatosha aba hatikusiye hatikusiye wakadaro hatikusiye ndiani umwe amboudzwa kuti une masare sumuka vanhu vari kunzwa nekuchekwa a mawandisa orit mawandisa kudaro abva kufirwa nemwana nenyaya iyoyo akafarini mwana wacho Mwedzi wapera. ndobva waendeswa kumba kwenyu Wokuishe. wakutochema waendeswa kumba kwenyu ndobva zvanzi kudii Chibhogara usadzoke. Chibhogara Usadzoke. usadzoke. Panapa ndikuyambusa. Saka hanzi usadzoke. Eh? Wokuishe. Iwe wanga usingazvioni here kuti umanikidzira rudo? Waisazviona here? Ndaiedza because Ndaiedza. Hama dzake wese. Wangu ishe. Hama dzake amwene vana hapana kuda. Aiti aiwa muroora, aiwa muroora ndewedu, hapana. Wangu ishe. Vakatoridza zvapururu nemuridzo kuti ngazvigare ikoko. Amen. Asi kumashure uko ndiani akakuudza kuti mwanangu ndakakuzvara une masara? Mai vangu. Mai vangu. Ndakatumwa ubereka ngandizabviya nababa. Ngandizabviya ndakatumwa. Ngandizabviya nababa. Ngandizabviya ndakatumwa. Ngandizabviya nababa. Ngandizabviya ndakatumwa. Ngandizabviya nababa. Ngandizabviya ndakatumwa. Ngandizabviya. Aiwa, bafire uri pano. Uri pano mudhara iwe. Ndibona izvi. Ndiri kuti nyika ino chiunganai ka. Chiunganai, ndoda kuitira chinamara. Amen. I love you yakambusa iya. Sidzoke. Kana munhu achadiwa so anenge ainzi "I love you, I love you" nenzara yako, "I love you" nenzeve yako, "I love you" nemaziso ako. Saka izvozvo ngazvidzoke. Udiwe nenzara nenzara, udiwe nebvudzi nebvudzi, udiwe uzwa kuti bvudzi rako iri ndorida asi harineni chekuita. Zvandada kukuitira baba ndikunyaradza. Variko kumba. Vanofanira kuuya pano kugadzirai pamwe chete namai vako. Tinotenda. Asi pamutambo wemachinda ndadaidzira, usashaikwe pamutambo wengirozi, usashaikwe. Tenda. Usashaikwe pamutambo womweya. Ruvara vamara, ruvara vamara. Tine mutambo nemachinda, tine mutambo wenyenyedzi. That I'm through heaven, I'm through chokwadi, I'm through Holy Spirit. Ruvara vamara. Saka nyika inoungana, unganai mose tinama. Unganai mose. Unganai mose. Wemudenga, unganai mose tinama. Tirarira mbeu. Unganai mose. Tinama. Unganai mose. Tinama. Tirarira mbeu. Unganai mose. Tinama. Tirarira mbeu. Unganai mose tisangane, vakuru nevadiki, harawa nechembe, vachekunda mazongendawo, manambiya, makotakota, uyo aikula baba ati mumasvika pano mapona uye kwamaita madii. Vachanzwa mashoko angu, vachanzwa kureva kwangu vadii, vachanzwa pandinotaura adiko, vachanzwa mashoko andiri adii. Ndonyadidai mayamuka kare. Gogo ndakati garai pano, vari Iri pano icho. Gogo ndakati garai pano. Sumukai. Dai isho tipedzera matare. Dai vatipedzera matare. Ndiani akaita akasiya matara matanangara? Eh? Ah, ndakasiya matanangara. Uyakuneyo. Ah, dai vatipedzera, ndakasiya matanangara, ndowana apera matanangara angu. Ah. Ndakasiya nzungu ndaona dzapera neuku. Rufaro kwamona. Andiona dzapera neuku. Saka anochema nzungu kundochema upenyu. Unani pano? Namwene angu. Amwene makazvara vana vangani uye pano? Ndakazvara vana vatatu. Masara nevangani manje? Nomwe chete. Saka imbomhanya kumatana ngara enzungu. Kumhanyira nzungu shuwa. Ko wani wamakasara naye? Ko akachienda wani wamakasara naye? Ini ndati gara pano ndikuyambuta. Iwe womhanyira nzungu. Aenda kuti chive pano iti Jehovha chikiyai musha wangu. Jehovha chitorerei zvipfuyo zvangu mombe dzangu kani. Mune mombe here mune magirasi? Ndinotenda. Ari kupi murume wenyu? Ukadoma. Munozviziva here kuti mombe dzenyu dzinofanira kufa? Munozviziva here kuti kudanga kwenyu kune zvakaitwa? Ndinotenda ishe. Ah, vari kupi kwaamwene? Vari kwachivi. Chembere dzekwachivi dzinoroya mani. Ndatotaura newe ndataurisa. Kana uchida kunzwisisa ndogona kukuita kuti unzwisise kuti Samuel ndiyani. Isaac ndiyani ko? Tifambe kuno kutya kudaira mani. Handizivi mazita evanhu vekwavo. Kwenyu kwenyu mani wakufunga zvekwavo. ah. Aiwa, vokwangu variko Isaac. Vekwako mani nini uri kufunga kwaukarogwa chete. Ini kutaura zve. Ndokwamama Aiwa ndatopedza zvemombe kuti mudanga momombe amwene vakaisa chiri mudanga remombe. Havadi kuti mombe dzako dziwande. Varida kuti vana vako vatambure nemurume wako nemari yake vakaitora. ndozvandasumukira ishe. Ndozvandasumukira ishe. Unomata kupi kwa mwanangu? Ndikuona uri mupostori. Unomata kupi? John Masowe Padoma ukadoma. papi pacho mwanangu? Aiwa. Murimuka. Kurana sore pachikomo, sore kuzhanji, sore pamadhoiri, sore kwamadzimai, eh ningi. Pachimwe chete muri. Pachimwe chete murimuka. Pabhiti pagomo peda. Baba ina mudhara akadhosheka. Amen. Haleluya. Unani pano? Vana kuti sumukai kana munoramba makagara naye nabhuti. Sei kubaramba makagara naye vakomana? Eh, fresh ari kupiko. Fresh ari kupiko. Fresh ari kutoka murimuka. Ndaona aitwa fresh yevaroyi kai ndaona aitwa amene ndaona aitwa fresh yevaroyi. Ini ndangotaura ndichidaro. Ndaona imimi amai kwamakarorwa kune dangerous. Kwamakabva kune dangerous. Nyaya yacho ihwani yekutorerwa mari neurombe mumusha. Ndinotenda. Asi vamwene venyu vakatora mazita evana vakaisa muhari. Peshe pekumbirawo vana vangu vanotambura. Vana ava vachero vakabata mari chero murume nyabate mari sei chero inzi mari haisha haina zvainoita haina inoenda inopfuura inoenda kuhari inoenda muhari inoenda muhari. Baba ati ndikuyambutse. Vanondidhaka neholy spirit vana ava vanondidhakisa nomweya mutsvene. Ruvaro kwamore, ruvaro kwamore, ruvaro kwamore. Ndoda kuti tidaine ripone sekusvika kwamaita. Kana makagara pano hamuna kungogara sikana. Pauri pane nyenyedzi, pauri izvo zviri kukwenenzwa, uri kunyorwa, uri kupenwa penwa nenyenyedzi, tiri kukushepa shepa nesimbi rako iro, kushepwa shepwa izvozvo, kushepwa nenyenyedzi, tiri kukushepa shepa. Saka ndinobva ndashepira ida ndiri mukati meropa reshepira. Haleluya! Munotidhakisa nemweya mutsvene. Baba, ndikuchengeterei chamasara nacho chipo 1 1, chipo chamasara nacho chimwe chete. Baba, ndichikuvigai kwete kuti muchivige neshura rekuviga, rekuviga nekuviga vana. Baba, kwete. Ndiani vari kufirwa nevanhu, vari kufirwa nevanhu? Sumukai ndinamate, sumukai amai ndinamate. Mwoyo ukagamba, baba ari kupona, ari kukuzivai. Handi mazvizwa here? Mabva kupi? Kusarina ari kuti imi ndimuroyi, kuti mugonzi imi ndimuri kudya vana, ivo vanhu vachitetena vana, ivo vanhu vachidya vana venyu. Zvino indaramba, indaramba hapasi ndikokusuka ichete nyora yeuroyi. Chero makambozvinzwa, chero makambonamatirwa, zvakapotsa, hazvina kubatira, asi vabati ndikushambidzei. Hello, River Park. Hello, River Park Nation, River Smile Women. Nation one more. Baba tida kuita ipa pano, musadzokere sina kupedza nemusikana. Musadzokere. Ah, muchida dzokere zvenyu, asi musadzokere ndisina kupedza nemi. Baba tindipedze nemi, ndibva ndapedza zviri mumusha menyu. Rufaro vamwe. Baba tindipedze nemi, ndibva ndapedza zviri mumusha menyu. Rufaro wena baba wokuti. Ndozvaataura kumatare. Ndozvaataura kumatare. Ndozvaataura kumatare. Rufaro vamwe. Rufaro vamwe. Rufaro vamwe. Hallelujah. Rufaro vamwe. Baba anotisunungura. Baba anokuyambutsa ishe kuya kwamaita. Ndiani kwanorota nyoka wopedzisira ona ichimunanzva? Ndiye oh, Tiri pano ishe. Yamurega mita. Varopi. Ndokuputisa here? Zvikanzi handichada kuputiswa. Ari kumira. Kuputisa nemusana handichada kuputiswa. Ndiri pano ishe. Handiti mukadzi waishungurudza ndifei. Handiye mukadzi akakutisa. Wamushungurudza. Kumushungurudza. Zvino baba atifei aiwa timudzoseka. Aude. Zvino kwachirambirei ndikupfuwa ndinetsananguro. Watirambirei kuti ndikupfura ndikupfura udze netsananguro inini. Haniwe. Kana ndakambofamba panapa ndo pandakaprofitwa. Ndikuti wachidaro kana ndakambofamba. Panapa ndipo pega. Panapa wakangouya zvako uchidadzwa nekufamba ini. Ndaneta nemaprofita awa. Awasina chivimbo nemaprofita. Pane vandadaidza vasvika here? Vandadaidza. Vandadaidza mukomana uya wekuruka rukwana. Vauya. Vasimuka. Simuka ka iwe pano unewe. Zvautone rasta uya pano. Ndamudaidza kuti uya pano nditaure. Gumbo rako rakagudzimwa. Ndobva wangogamira baba. Wanokorwa tsoka pabasa. Ah, kwete handauda. Ruvara ramoro. Chazirwadza ndechekuti vaone watora vanhu asi vanhu vavatora vavadzidzisa basa vavapinza basa ndovakupandukira. Ichokwadi ishe. Vavapinza ruvara ramore. Ndaona ndaona vava vamasabhuku nhasi vanga vachikuudza zvemusatanyoko nezvimwe. Ichokwadi ishe. Ndakugona kutaura zvemusate chii zvinonyadzisa kutaura asi ndozvandagona zvimwe zvacho andigone kuzvitaura. Amen. Ichokwadi. Zvakangotito manje manje ano Hazvina kana 1 hour. vachikutaurira zvinonyadzisa apo paginoro pakona pamuri kurukaruka. Ndizvozvo ishe. Isaruni here chingo chaunongochita? Ndechiruka musoro isaluni. Saka vatori vako vakamanje nechikumbano vakatora iwewe. Vakatopwanya chandanga ndakatovaka. Saka mandikachichi ikako. Baba ati ndikuyambutse. Baba ati ndikuyambutse. Vavengi ava vagone kungouya. Varipo vasimudza vavengi. Varipo vari kuti iwe hausi kuda zvatiri kuda. Amen. Mukati mekuberekwa. Mukati mevakubereka. Zvino ndatotaurisa. Zvino ndauda kuvaratidza simba rababa. Rega ndiratidze ndakatukwa naJehovha. Asi wobva wateverawo. Manje unondiruka here manje? Unotondirukawo manje unoitoita sei? Wotondirukawo zviite. Murivaro vamore. Murivaro vamore. Aiwa mungarwa. Saka ucharongerwa matsotsi. Nekuti zvekuroya zviri kunonoka. Handina kuti panoroya, handamboti pane anoroya. Asi zvekuroya zviri kudii? Saka ndaona arongerwa chii? Ndaona vanhu vafarira bhora bhora. Hakuna kufarira bhora. Pandiwa bhora zviri. Pane vanhu veMan City neveMan U sterek sterek. Mai wekani. Zvinovabata aiwa. Hazvichaitika wasvika nyika inoyi. Wasvika nyika inoyi. Wasvika nyika inoyi. Ruvarevare. Wasvika mumusha unodii? Unopedza ndataurisa baba anokusunungura. Unenge watadza kudenga unobaba. Chivi ndinoziziva mabva kure. Tabva kwaChivi toda kubatsirwa, tinodzokera here? Ndikati munodzokera. Zvino ropunga dzokerai. Ropu chi? Ndimbotaura nemusha wenyu, ndakotaura zvidiki. Ndakotaura chii? Musha wenyu une matambudziko. Vana vanofanira kuperera mumajere. Vana vanofanira kufira mumajere. Moona zvandiri kutaura? Ndozvataurwa nemweya mutsvene. Zvinovabati kwete. Hazvichagona. Imi masvika pano, imi mandiona, imi mandinzwa, hazvichagona. Ana imi mandinzwa kana mandiona, ndati hazvichagona. Kana ari pano andinzwa ari kundiona, neari kure ari kundinzwa, ndati hazvichagona. Ndati kudii? Ashaita. Ndaramba kaini, ndaramba. Ruvara kwamo. Ruvara kwamore. Ruvara kwamore. Zvakanaka. Pane vari kuona nyoka. Yani ana baba vakafa vachikwatuka senyoka. Mushure mekunge varima fodya zvekurima zviya. Asi baba vaive mupurisa wemusha. Mapurisa acho anopfeka heti dze dzeshiri. Asi ari mupurisa wedunhu, ndomupurisa upi iyeye? Ndaona mupurisa wedunhu. Asi mupurisa wedunhu iyeye. Ndaona achirima fodya, achirima fodya. Ndikaona achitongewa negava mukati memunda. Ndikaona achitiza gava, chitsoka ndibereka. Mangwana acho pamba pemukoma wake ndopakamuka pakafira gava. Mukoma ndobva ati kumunin'ina, uya kuno, uya uya uone zvinoita Mwari. Mwari uyu akakura, uya uone gava iri rafira pamba pangu. Mwari ariko, asi riro gava rakati munin'ina kumunda. Ruvara kwamore. Ruvara kwamore. Kana aripo unodavira. Shedzera zvishoma. Ruvara kwamore. Ruvara kwamore. Dai wedu wedu. Wotomwa negava kumunda. Ronofira pamba pemukoma. Mukoma obva akudedza kuti uya kuno. Uya uone zvinoita Mwari. Gava iri rafira pamba pani? Ruvaro komo. Ndovansinibatsira kunofutsira gava. Munin'ina nemukoma akanofutsira chii? Fodya ndokubva yaibva, fodya yakaibva yakaibva. Ndaona yamubhana. Ndaona pachiuya nyoka. Yakapinda pai nyoka iyi. Ndaona pachiuya nyoka. Yakapinda mubhana. Vamune moto. Yebe. Ndobva yatanga kutsva nemoto wemubhana. Yatsva nemoto, yatsva nemoto. Ndopakatanga kukwatuka baba wangu ipapo ipapo. Vakaita mazuva matanhatu 1 2 3 4 5 6. Hakusina moto. Ichokwadi. Nyoka haina kufa. Yaive pamishi. Ndiyo yauri kuona nhasi. Nyoka yababa mukuru. Yebe. Nyoka yababa mukuru Stefani. Nyoka yababa ndatozvitaura izvi. Handamboti Stefani ane nyoka. Asi ndatozvitaura izvi. Ndoda kuti mese mupfugame. Ah, munhu wese nda kutomunamatira. Akomana vanhu vari kubva kure nemabhegi. Ndiani anonzwa kuda kuzvara pari? Ndiani anonzwa kuda kuzvara saana nhumbu? Uya pano. Pano. Unonzwa overpower spirit. Chezera. Agora! Arisa! Arisa! Agora! Kadri!